Square say Mure Zimbabwe, welcome to our channel, Zoom Confessions and Deep Secrets. Kana kariki mutanka kukuya pa neno channel. Please don't forget to subscribe. Kana chingwa kara waka subscribe, but don't forget to comment and share this video. Nasi Mure Zimbabwe, tagwigira inya buditskwa nyaya ya Weku Chivhayo. Weku Chivhayo, I'll make some headlines. I'm sure you reveal his source of wealth by Instagram, Mure Zimbabwe. Weku and he has been making my headlines and expand kwa cheetah on motor recently ndofunga wakatenga a new Rolls Royce Mure Zimbabwe then abasikumira kusplasha on my musicians ndofunga recently wakatengera Master a new Mercedes Benz Mure Zimbabwe. So a lot of people washamisika wachinzwa kuti Weku very into transport and logistics, major into fuel transportation. Wakabuda pa Instagram vachitaura ivo vachiti vani 50 fuel trucks supply 300 million liters of fuel mu Lesotho every week Mure Zimbabwe. Share even a video here fleet of my trucks abo Mure Zimbabwe nafuga mrungona ya post on a Weku by Instagram. Since my trucks ndine 50 and I supply 3 million liters of fuel to Lesotho every week, but unonzwa murumbo aninge wopwell achiti imaridze kuba taxpayers money chino ne chino. Very stupid. It's not my fault that you are poor. Zvabuda zvitaurwa na Weku on an Instagram post yakaposta vachi buditsa matrucks avo vachibuditsa V11 trucks avo Mure Zimbabwe. Ndofunga juna an interview yavakaita nana Partisan vakataura zvakare vachiti his company he is one of the biggest fuel transporter mu SADC region Mure Zimbabwe. Achinja vashamisika. A lot of people didn't know kuti Weku very into transport and logistics Mure Zimbabwe. Zvakare over the decade vaizikanwa ne-entrepreneurship Mure Zimbabwe vachizikanwa nenyaya ye-energy. Ndofunga during an interview yavakaita in 2016 naRuveneko parinyatwa vakataura ivo vachiti he made his fortune from tenders across Africa. Vakataura vachiti at the age of 19 he was already a millionaire. Ndofunga he owns Zakari Intratech, a company major in engineering, procurement and construction within the renewable energy sector. Mure Zimbabwe ndofunga inozikanwa Zakari ne deal rakanetsa ravakaita ne Zimbabwe Power Company Mure Zimbabwe ayo yakabhadhara 22 million United States dollars muma damages Mure Zimbabwe. So a lot of people vashamisika kuti Weku vari zvakare into logistics Mure Zimbabwe. Inovanetsa vanhu vazhinji ndofunga Honai pane an article yayabuditsa ichitaura iyo ichiti Weku might be lying kuti matrucks awabuditsa ndeavo Mure Zimbabwe. Zvichinzi they're challenging Weku Chivhayo kuti vasende a picture or a video vari pakati vari near one or two of his trucks kana kuri kunzi ndeavo zvemashuwa. Tingazive kuti munoona sei nyaya iyi. Ndofunga makuona in X post yabuditswa zvichinzi Weku Chivhayo given 24 hours to disclose his Lesotho trucks are not as fake as Weku Chingono's £50,000 1996 British dealership. He is challenged to a live video near one or two of his fuel trucks. Tingazive kuti munoona sei nyaya yabuditswa neZim live iyi Mure Zimbabwe. Zakari, the Children of Zimbabwe Veterans Association yabuda on their X handle vachitaura ivo vachiti the Minister of Energy Weku Lesotho vabuda vachitaura ivo vachiti havana
any contact supplying fuel from say Weku or any company iri associated naye, tisingazive kuti nyaya chokwadi here kana kuti yabuditswa na the Children of Zimbabwe or Veterans Association vabuda on their ex handle whatever chiti Lesotho Minister of Energy Professor Tosa Leuta Mahao speaking to the Children of Zimbabwe or Veterans Association through his contact person Borani Manyeli said, "We don't have any contact supplying fuel from say Weku or any company associated with him." Those are Buddha Storwa, the Children of Zimbabwe or Veterans Association. Singazie kuti nyaya chokwadi kana kuti yabuditswa the Children of War Veterans Association, but para kuno kusiya Weku vakabuda vachibuditsa one of his source of income. Vachitaura ivo vachiti that's how he makes his money. Zvakare vakataurawo during an interview yatakaona tese naPatisani vachitaura ivo vachiti he is into energy and engineering. Zvakare he is into transport and logistics. Tingazive kuti munoona sei nyaya iyi, hatiudzei zvamuri kufunga pamusoro penyaya iyi mucomment section. Well, I have a lot of businesses in the region, in Tanzania, in South Africa, in Kenya, but my main business is renewable energy. We participate in mostly government tenders for engineering, procurement and construction of power projects. So more like the Wonder Solar project, where you team up with partners from like blue chip companies from overseas, like China, Germany, and countries are now to participate. So it's a business as a local company and foreign company. Then in South Africa, I'm also into a fuel company that exports fuel into Lesotho. So mainly that's my core business.